vaisenzesa paipisa ndo waenda ndo vanhu vakanga vaine ushingi vamwe makomrades akanga titori magwara kudarika vana chimbwido vamunoona nekuti ndiyo vaenda kureconnaissance kuenda kundosora information waipinda pakati pemabhunu waipinda tisati tafamba isusu makomrades taiti kana tichiziva kuti uku nzira iyi ine zvimbambaira taitanga tatuma vana chimbwido iwa kuti tanga imaenda saka vanhu vakakosha kumusangano ndosaka murunzi wamusangano kuti vanofanira kuti vapuhwe magratuities avo vana chimbwido pamusana pekuziva kuti hondo hataihwina vana chimbwido vasiripo. Naizvozvo ndinotenda vana mujibha nana chimbwido asi vamwe vakuru vakazenge vakutyiwa kuenda kuhondo zera ravo vakada vakaendawo kuhondo vana right. Ndotenda maSabhuku ari pano watiri kuzogadza nhasi pazuva ranhasi. Maona wakuti aiwa taakugadza maSabhuku. maSabhuku haagadzwi kana asati apuhwa mutemo. Unogona kugadza sei munhu usina kumupa mutemo? Ndosaka ndatoti kuna ishe wangu aiwa ichiri itsva yetsambo haasati aakuziva kuti zvinofamba sei. Saka kana mambo atouya aripo ndiye anobva agadza zvakare. Ishe anogogadza kana ndisipo inini. Saka mazonzwa ndati aiwa program ngaichichinjinurike. Hazviiti kuti tinondogadza. Unomugadza wamupa tsvimbo ipi, wamupa mutemo upi, wamupa tsika dzipi. Muruda kuti wandotsondorana here newanhu. Saka maona dati aiwa ndaakuchisimuka kuti ndipe mutemo nedirection zvatinofungidzira kuti maSabhuku nemadzishe vange vachitambira kuenda kundoita basa. Wazvare varongo machinda ese wese wehurumende wari pano aiwa ndinotenda kuti mauya pazuva ranhasi. Pachirungu to this August meeting. Musangano unokosha. Ndiri kutondera tiri kupinda muBhaibheri. VaIsraeri wapinda munyika yavo yeKenani vari kutungamirwa naJehovha namusika wanhu. Wagara munyika yeIsraeri wakaona dzimwe nyika dzemaFiristia dziri kutungamirwa, dziri kuratidza, dziri kuumba hondo dzaityisa. DzemaBhabhironians, hondo dzemaneighbors avo ese, wachiona kwakange kuine watungamiri wakanga waripo vari kutungamira hondo. Ivo hawana kuziva kuti aiwa kwese kwavabva vachitungamirwa nani? Namusika wanhu. Ende wakaona wakushaya faith kubva murutungamiro rwaMwari. Ngei waishaya faith kubva murutungamiro rwaMwari? Nekuti Mwari haaoneki. Zvanga zviri kutaurwa naIshe muchemberi pana kuti Mwari mweya. Saka izvozvo zvakaratidza kuti vanhu vanoda kuona chinobatika.
Wazhinji vanoti believing is seeing. Seeing is believing. Naizvozvo muIsraeri makange maane chaos nekuti hapana akanga achiziva kuti kana ndikatanga ndikaita mhosva dzangu kana dai ndikaenda ndikanonamata ndiri pasi pemuti asi wandatadzirana nawo hapana ndiananisa. Wazviita izvozvo wachema kuna Mwari kuti aiwa dai isusu matitipowo munhu anotitungamirira. Mwari akaita sei? Vanhu pavaichema vachitaura kuti dai matipowo munhu anotitungamirira. Mwari akaita sei? Akatsamwa. Handiti zvinonzi Mwari akadii? Akatsamwa. Nhasi unoyu muvhengere manga musina utungamiriri, manga musina anotonga. Munhu anga ari kuita mazvake. Patiri kuisa utungamiriri nhasi, wanga vari kuti wanotungamira wachaita sei? Wachatsamwa. Pamunodzokera muchavanhu vazhinji vachadii? Kana Mwari achinzi akatsamwa, ko munhu wenyama angatadze nei kutsamwa? Nhasi manzi maiswa imimi watungamiri. Saka zviri kuratidza izvo. Mwari azoisa anotaura kuti right, ndaakukupa ichi mutungamiriri anodii? Anokutungamirirai. Vanhu vapuwa mutungamiriri iye. Ndo vanhu pavakatanga kuzoona, nekuti ndakutaurirai kuti vanhu vaikanganisa, hapana aikwanisa kuenda kundoti anotiyananisa ndiani. Ndo saka nibaba munozonzwa muchinzi Mwari nanhasi mubhaibheri titaura kuti maSabhuku anogadzwa nani? naMwari. Nekuti ndiwo wamunenge muchizoona, ndiye anenge wamunokwanisa, nekuti Mwari haumuoni. Ukakanganisirwa ukaenda ukandochema, wanhatsiridzwa here? Hapana. Wabhadharirwa here zvawakanganisirwa? Hapana. Saka panotoda munhu anodii? Anoyananisa. Mwari ndokuti alright, ndanzwisisa nhunha dzenyu, ndaakukugadzisirai, ndaakukupai utungamiriri. Basa iroro rikapuhwa kuna Samuel, tinozoona nhoroondo yevaIsraeri ichienda, umambo huchiuya. Naizvozvo ndo zvatiri kuita pazuva ranhasi. Vamwe vangapewa futi mubvunzo woti, ko mutauni munoiswa madzimambo here? Mibvunzo inenge ine wangu. Mumadhorobha munoiswa madzimambo here? Muno muZimbabwe matauni asina madzimambo mairi chete. Muri kubanzwisa ipapo? Muno muZimbabwe matauni, madhorobha asina madzimambo mairi chete. Ndiani angatitaura kuti matauni asina madzimambo ndeapi mairi aya? Harare neBulawayo chete ndo matauni ari outside. Mamwe matauni ese, wana Chinhoi, wana Mutare, wana Rusape, ese matauni aya ari pasi pemadzimambo. Naizvozvo zvatiri kuita izvi hazvisiri kunze kwemutemo, kweconstitution yeZimbabwe. Zvitori mubumbiro remutemo kuti madhorobha anofanira kunge aine achitongwa, nhunha dzirimo dzichigadziriswa neumambo. Zvirimo muconstitution. Saka hatina kupunza bumbiro remutemo, constitution. Tichitora muya munomu, maRusape munomu, tinotoombera Mambo Makoni. Nekuti
zvirimo muconstitution yeZimbabwe. Hatisiri ndosaka muri kuona tiri kuita zvinhu izvi jekerere, pasina kuti tiri kuita zvinhu izvi usiku kana kuti tiri kuita chihwande muhande. Tiri kuita pachena nekuti ndo zviri mubumbiro remutemo rinotigaidha isusu madzimambo. Tiri muno nyahunwa mudunhu rino iri, vanhu vangade kuziva kuti zvakambofamba sei. Ndakutaura inini ndichiti nyika ino iyi ndeyaMakoni. Zisekuru redu isusu rainzi muswere rakauya muno tiri kubva isusu guruuswa kana kuti Tanganyika, richisvika muno takaona isusu mwina mutwira kana kuti waakunzi mazuva anaya madziwa. Madziwa kunana madziwa vanoera chisawe kana kuti vanoera rwizi. Uyu mutwira andiri kutaura muera chihwa. Zita rekuti madziwa yakazove nickname mushure mekunge wasangana. Mawasangana wakasangana murwizi runoru runonzi reRusape. reRusape icorruption yevarungu. Otherwise rwizi runonzi reRusape. Wakasangana kumsoroko kudana Chitekete tiri kwarunotangira uko ndo kwakasangana. Wachisvika muswere wakaona madziwa ari kubva mutwira ari kubva murwizi. Ari kubva murwizi ndokuuya akabata gukuchira howe. Aipinda madziwa iwo mutwira wandiri kutaura uyu aikwanisa kupinda pasi perwizi kuma 30 minutes aripo pasi perwizi, achiwedza achinyurura howe, achibata howe nemaoko obuda nadzo. Akadaro ndo pawakasangana wachiona aine howe, ndo pawakataurirana ndo nemasainzi wachibva wawirirana mukutaura. Ndo pawakanzi iwewe ko uri kubva mudziwa, ndo uyu ari kubva mudziwa aitodya howe mbishi idzodzo. Ko zviri kufamba sei? Uri kubva mudziwa uri kudya howe mbishi. Basi kuno ndo zvatinoita isusu. Ndo pawakati sikai moto. Anonzi sikai moto mukaenda. Tiri kuenda kuchitungwiza uko. Kune nzvimbo inonzi Nemaire. Ndiye anonzi sikai moto. Zvikanzi sikai moto, sika moto. Ndo kubva asika moto. Asika moto wakagocha howe dziya idzi ndo kuisa munyu. Waisa munyu wakabva wapa madziwa. Madziwa ndo kudya. Akawane kutapirwa nehowe. Zvikanzi iwe mukuru wandikona. Nekuti zvandiitira izvi handisati ndambozviona. Zvikanzi aiwa iwe ndakaona iwe mutwira uri kubva mumvura. Kubva nhasi iwe unonzi madziwa. Vakagara varume vari pamwe chete kwezvizuva. Sekuru wangu wakauraya nzou. Wauraya nzou ndokuti ko madziwa ndauraya nzou. Unoda nyama ipi kuti ndikupe? Madziwa akati aiwa ndinoda nyama yakawanda yemusana. Zvikanzi kana uri kuda nyama yako yemusana ndokupa. Asi ndakutora chityu. Isusu kwedu kwatinobva munhu anotora chityu ndiye mambo.
madziwa akabva abvuma zvikati aiwa tora hako ndiwe chii nenhau yekuti waigona kuvhima waiuraya nzou wari wega, shumba waiuraya wari wega. Wachitaura wanotaura kuti chawaitendeka hapana chaitadza kuitika. Mvura chawaitaura kuti mvura ngainaye hapana yairagera kunaya kana muchirimo chaimo chaimo. Ndo pawakanzi aiwa iwe wandikona ndiwe wamambo. Nyika inoi yeMakoni haina kumbotorwa nekurwa. Mukaenda kune mamwe madzimambo anokutaura kuti takarwisana. Muno hamuna hondo. Hondo dzaakuda kutoitika ihondo dzaakutishamisa kana nesuwo. Waungwe, mukaona waungwe, ndo waungwe wamunoona kuti hapana wanotora hama dzese kana auya wanomugamuchira. Nekuti ndo yakanga iri tsika yawo kuti aiwa mutorwa anodii anotorwa uchigara naye. Ndo kusaka muchiona muno maMakoni tiine madzishe emutupo yakawanda wanda yese yese. Mukaenda kune mamwe matunhu hakuna ishe anonzi ishe asiri wemutupo iwoyo. Asi muno maMakoni aiwa tinongoti chengawose manhanga nerisina mhodzi. Ivhiri mukazona nhoroondo iyoyo inotoita kuti kana ma-MP chako tiri kutotora ma-MP anobva kunyanga kuchipinga kwasvosve kupi kwese tiri kutodii chengawose manhanga neasina chii. Ukaenda kune mamwe madistrict hauoni MP anonzi anoita MP munyika mudistrict remamwe madzimambo. Saka vanhu vanoona kana tichidaro voona seweakness. Vanhu kana tichiita kuti seizvozvo vanoona senge takatsveyama misoro. Ndo saka ni muri kunzwa izvozvizvi makuzwa vanachiduka kutoti aiwa nyika ndeyangu, vanachipunza kutoti aiwa nyika ndeyangu, vanachikoro kutoti aiwa nyika ndeyangu, wese vanatanda wakutoti aiwa nyika ndeyangu. Wakufunga kuti isusu sakadii. Asi sandizvo. Saka muri kuona taakuita programu iyi kuti muziye kuti aiwa isusu nyika iyi zvandiri kutaura izvi zvakaitika kuma 1500 tichipuhwa nyika ino. Tikaenda kumuchekeranwa uko sekuru wedu wakazofamba manje wakuisa maboundary. Tikaenda kumuchekeranwa ndo pakazonzi muchekeranwa uri muchekeranwa pakati pasosvosve Mangwende naMakoni. Tikaenda kudzasi kudzika kudzasi uko kwaodzi uko tinoziya isusu kuti taiti kwira gomo kwira mutanda uone bocha, kwira mutanda uone maungwe. Ndo maungwe acho ana. Tikaenda pamhanda apo ndo pakarwirwa hondo yeMakoni naMutasa. Dai takakurirwa isusu ana Makoni naMutasa kana Rusape ine ingadai iri yani yaMutasa. But Mutasa takazomukunda tikamudzingirira tikandomuyambutsa odzi. Zvese zvine nhoroondo yazvo. Ndo zvatiri kutaura kuti
takanyarara vanhu vanofunga kuti tinenge takanyarara, asi kana zvashata takadzingirira mutasa tikadii. Tauya varungu vari kuuya, vakasvika, gamba raitonga ndichingaira. Wazhinji wedu hatizvizii kuti kana kuti tizviverenge mumabhuku kuti chingaira ndiro gamba mambo wekutanga muno muZimbabwe yese akaurawa nevarungu muna 1896 nevarungu. Ariyo kutanga kutaura kuti varungu hamukwanisi kugara munyika mangu. Vanambuya nehanda wazourawa kuma 1898, vanakagui kuma 1898. Saka muri kuona kuti chingaira ari kuona mabhunu ari kuuya muno muZimbabwe. Mabhunu akundwa kuhondo mabhunu ekuSouth Africa. Wari kurwa yainzi Anglo Boer War. Kune vana vaduku vakaenda kuzvikoro munozviziva handiti? Wari kurwa kuSouth Africa. Hondo iyoyo varungu vakakundwa nemabhunu, kana kuti varungu vaibva kuHolland. Vakundwa varungu vakabva vavharirwa Cape Town neDurban, ndo mapoti aiuya nezvombo nechikafu chavo chichibva kuUK. Wasvika vachigadza Union Jack yavo muSalisbury yaakunzi Harare izvozvi. Wagadza Union Jack yavo, zvombo zvakange zvaakupera, chikafu chakange chaakupera, mishonga yakange yaakupera. Ndopa wakati tingaparare toita sei? Ndopa wakati regai tivhure inonzi Beira Corridor. Zvichireva kuti kubva Harare kusvika kuBeira. Wari kuvhura Beira iyo, wari kubva Harare wachiuya wachidzika wachitara wachidi nzira. Ndopa wakasvika muno wachiisa kaso yavo muno maRusape. Waisa kaso yavo, kwese kwakanga wachifamba, kwese kwakanga wakakwira, kwakanga watoona resistance chete kumatebherereni. Mese kwakafura hawana kurwiswa, wachiuya kusvika muHarare hawana kurwiswa, wachibva Harare wachiuya wachidzika hawana kurwiswa. Wapinda muno maRusape, ndo chimurenga pachakaputika, wakaurawa varungu First Petro nachingaira. Mukaenda pa St. Faith apa munoona makuwa evarungu akaripoti chikokona nzira yakuenda ku St. Faith apa patori nemakuwa evarungu akatanga akaurawa nachingaira. Tikauya muno maRusape paigara wana rana apa amenotezve pane nzvimbo ine makuwa zvakare ipapo akaurawa nani evarungu akaurawa nachingaira. Varungu zvakavatsamwisa izvozvo. Ndopa wakachiita iwo kuti toita sei munhu uyu atikunda. Ndopa wakazoona kuti muno munhu uyu atinetsa. Wakadaidzira reinforcement kubva kuEngland. Muno wakaseenzesa vanhu vakanga vari munomu kuti vavabatsire kuti kuuraya chingaira. Ndo pamunozoona vamwe vese vandiri kutaura vachizopuhwa umambo kubudikidza nekuuraya kwavakaita chingaira. Mukaona varungu pavaisvika paina mambo umwe chete, district iyo yaidaidzwa nezita ramambo iyeye. Ndosaka nemuchinzwa kuti Makoni inonzi Makoni district nekuti varungu vakasvika kuina mambo umwe chete.
Mutasa inonzi Mutasa district nekuti wakasvika ipapo paina mambo umwe chete. Ukaona inonzi Mutare paisvika paine madzimambo akawanda yaidaidzwa negomo kana kuti nerwizi. Ndosaka muchiona ana Murewa vachinzi Murewa district nekuti kwakuire madzimambo akawanda ana Mangwende, wana Chikwakwa, nevamwe wakawanda iko. Mutare district yakanzi Mutare nekuti yaikwanisa nzvimbo iyoyo madzimambo acho akanga asina nzvimbo yakakura. Yaitora madzimambo 4. Iyo Marange yaitora Zimunya, Mutasa naMakoni. Ndo waiita constitute Mutare district nekuti yakanga isina kukura, isina mambo umwe chete. Izvi ndiri kukutaurirai kuti muziye nhoroondo kuti nyika yaMakoni ndo saka muri kuona iri kurwiswa zvairi kurwiswa, uye munhu wese ari kufunga kuti ndadii, ndinokwanisawo kungotora. Sekutaurai kwandakuitai kuti hospitality yewaungwe vanhu vasingati. Mai awa wabva wauya kumhangara kwandiri kuti mambo skelema. Mai awa wadi hawaiti. Saka wakomana uyu mujibha wangu endesa Samoni kunani? Kune muzukuru wangu. Muzukuru wangu uyu abva apo achi Samoni ari kupinda Friday kudare rani rangu inini ndini Sabhuku. Right. Ene zinyaya iroroka wachatobvisa chi mombe kana shanu nekuti zinyaya radii raitika. Right. Awa zvamhangara wabva wagarawo pasi wakumirira chi Friday. Chigara yachi pasi maakumirira koti musochi weFriday. Mujibha wangu zvakare abva aenda basa kwake akuenda kundosenza, asi manje nekuti vari kuziva kuti awa ndiye mudzimai wangu, wobva waenda kunayo shama chitonotaura kune murume wako nyaya ndinayo iyi irase. Urotobatodzwa hazviiti mai awa watogara waine grudge namai awa, mai awa haiti, ende handibodi kuti wadii waripi. Ndichanotaura nemurume wangu iri kupinda mangwani Friday. Ndonotaura don't worry, zviro zvese zvinondodiwa. Indau yamanheru ndabikirwa sadza, ndadya sadza, tandorara kubedroom. Mai wabva wandipira kotsi, ndinoda kuwabata ibvei kanu imi mamubviri. Shamwari yangu itori nyaya ndinoziva mangwani muri kundomuripisa. Musatibata. Musatibata. But Sabhuku akadii? Sabhuku aita sei? Manheru kwarume maSabhuku anoita sei? Vanhu ava vari kutaura aiwa hakuna stonyeni, hakuna ndezvako izvi. Kusvika kana uchindotongera bhururu wangu favor, then zviro zvese zvinenge zviri chi. Saka iwe unoita sei? Wamubvunzo kana yeipasi. Wamubvunzo iwewe unoita sei?
Weita sei? Aiyo, handisi kuda maSabhuku wangu ni mai. Unoita sei? Simzero kumtaure. Oh, taura mjini. Daizisa, nyara dinzo. Unoita sei? Unotongera fefa. Ani muzvona. Ndiri kunyepera, hanzi unori. Saka uri jaji here manje. Ai munozvona zvamunoita vazhinji wenyu. All right. Nombota zvemafaro tombosiya. Tomboita zvebasa. Saka otongorara hako Sabhuku oega hake usiku. Sabhuku ototsanya hake musi. Unokusa here Sabhuku kana muri kunyepa imimi. Taura tini. Woromba godzi Sabhuku anobvuma here ipapo. Muri kuona hamusati matonga. Zvinoitika ndezvekuti tikana kuti titarise kana mubhaibheri vavanotaura kwezi. Samsoni inawo yemukadzi, Josefa inawo yemukadzi, Adhamu inawo yemukadzi. Saka ina izozvidiwo kana mukadzi ako. Rai, nditaura tidzo. Uyapadhuze. Kuitika kunesu wechidiki vachangorora. Unogona kuti mai vako havaiti, mai vako vanoroya, tete vako havaiti. But ngazviperere papete. Bvuma ipapo shuwa handisi kunyepa. Topedza nyaya dzedu dzeboti. But mangwana basa sebasa. I'm ready. Gajiri. Unovuma, don't worry, sweetie. Don't worry. Say, Bruro, ndinondori. Iwe, hopu wachi. But mangwani wapadari otonga chi. Andi. So, haikona kutengwa zhinji wenyu. Machaira kudi kutengwa. Ndo kunonzi kutonga iko. Zvinoitika matambudziko anowanika mukutonga. maSabhuku makundotonga izvo zvoda batadaku rako kudare. Kuti wadi wakurwisanise. Saka izvozvizvi unototenga doro rako. Ini ndagara muno maRusape. Munopondora ndichimira muno maRusape here. Pano pamakapondora ndichimwa munoziva kuti ndinomo. Asi ndinotongoya ndodi ndototenga bhiya rangu ndoenda ndotomwira ndiri kumba. Nekuti zvinodzivirira zvakawanda, miedzo yakawanda. Tiri kutaura nhau yekuti waSabhuku. Pamba paSabhuku ndo panapinda ndide chengaosi. Munhu wese akuuya pamba pako, akuuya pamba pako, akuuya pamba pako. Saka iwewe zvawaSabhuku otongobikira munhu wese anodi. Zvichireva kuti kana wanga wachishanda times 1 waakundoshanda times 20. So that pazikanwe kunzi ndepaSabhuku nemaguta. Asi imwimozve kana muchiendawo kwaSabhuku endoka wakabata nerofu rechingwa kuti usvikewo uchibikirwoka. Haiwa ngoti mazuva mangwani waenda, mangwani waenda wabikirwa, mangwani
endo wakabata orofu wobikirwa hoshi kapeti wopuwa zvingwa mapisi matatu 3/4 yosara iye wodyoka ndokuti tiri kutaura pamusoro pekuchena. Ndimi vanhu vakufanira kuita exemplary yekuchena fashion ionekwe pamba penyu, nhanga dzenyu dzinge dzakachena, mumba menyu vanhu vasvike makachena. Zvese izvozvo zvakudi ndokunzisapo, ndokunzi kutonga. Matare enyu mhosva haisiri yekuenda kundotsvaga kundofemedza mhosva kuti dai wangozwa kuti paita makuhwa akati wotototora mhosva nemakuhwa. Hauna kuona factual, hauna kunzwa chii, munhu haana kuuya kumhang'ara, iwe ndo autondotura mhosva kundotsvaga mhosva kuti dai mhosva mwenewo vanhu kana kundoita makuhwa. Nhau yemakuhwa uite musha nekuti vanhu vakawanda vachauya, iwe wakutoita mai wemakuhwa nekuti ndiwe sabhuku. Zvese izvozvo hatitenderi kuti zvinge zvichidii. Ngatiendei, zvinonzi gudo guru petamuswe kuti waduku adii. Ndo umambo, ndo kutonga kwatinodii isusu, kwatinoita. Tinofanira kuita zvinhu zvinoita kuti vanhu vaone kuti aiwa umambo. Justice, chiro chinonzi justice, vanhu ngavauye wachiziva kuti tikaenda kundotongwa namai nhingi nababa nhingi, aiwa justice inodii. Hongu zvinowanika kazhinji vanhu vanokanganisa, ndo vanhu vasingadi kudii kudzorwa. Endo vanhu ivo vanokanganisa ndo vaunoona vachiuya kumusangano. Ndo vaunoona ivo vachienda kune vanhu vane zvigaro kumusangano kuti haiwa inini ndakatorerwa mombe dzangu ndakaitwa zvakati. Wotoona munhu wemusangano iyoyo kuti azive kuti munhu akakanganisirwa, mwana wake uyu akaitiswa pamiri, anga aine future yamangwani. Munhu uyu akatorerwa zvinhu zvake zvanga zvaanga achifanira kuti ararame nazvo. Mbavha idzodzo ndo dzaakutoprotectwa, ende ndo zviro zvatiri kuona izvo zviri kuitika. So hatiri kuti vanhu vemusangano museenzeswe nembavha idzi, nekuti vanotouya kwamuri achiziya kuti imbavha achaya kuti aone simbazi adii, aone kwekuchemera. Yeti munhu waakakanganisira, munhu waakanhumburisira mwana wake pamwiri, munhu waakanyangadzira, iye ndiye munhu ari kushushikana, then hapana justice ipapo. So tino vanhu vachange vaine justice, saka tinotarisira kuti maenemies edu achawanda kudarika chii, vanhu vanotitsigira. Saka izvozvo iwewo kana uri mujustice hapambori munhu akaziva kuti apo pane justice, zvino inonzi imhepo inombururuka, but hapana kwainodii hanzi shiri ichangomhara chete kana kuti inongofa chete, ingambururuke asi ichadii. So haikona kutsvaga kudiwa kana kutsvaga ruwengo, iwe ita basa rako uri pakati. Saka muchidimbu
ndo zvatinotarisira kuti pamuchandoita mabasa enyu. Zvamaita maSabhuku, tine traditions atinotenderwa, atinotarisirwa kuita. Vanhu vese avo vanotarisira kuti mvura inaye. But muchiungwe tine zvatinoita kuti mvura idii. Saka munotarisirwa kuita tsika idzodzo. Tsika idzodzo dzakafanana nei? Kubika mukwerere. Vamwe vanoti maganzo, vamwe vanoti chii? Rukoto. Handidi. Saka zviro zvatinodini? Zvatinotarisirwa kuti tiite. Tinotarisirwa kuti patinoita mabira edu tinenge tiripo. Nekuti tisi vanhu varidzi vevhu. Tine tsika nemagariro atinodii, atinoita. Hongu machechi akauya ane zvitendero anodii, asi machechi mazhinji atinoziva ini nanyazotaura kuti aiwa, tanga wagadziririsa zvekumusha kwako kuti uzove uchinamata zvakanaka. Tinotarisirwa kuchengeta zvinhu zvikoshwa zvenyika. Tinotarisirwa kuona kuti panharaunda pangu hapana here ari kubika tototo. Hapana here ari kutengesa kakozoro. Saka basa redu rakawanda rekuti tinodii, tinoita. Hatibvumiri muno mumaungwe kuuraya nyoka dzakaita seshato. Hatibvumiri isusu kundotema miti pose pose. Zvese izvozvo zvinhu zvatinotarisirwa kuti mudii, mubate mabasa iyaya. Saka ndinodaira kuti ndabata. Tinotarisirwawo zvakare kuti isusu sevagari, sevaridzi wevhu, tine nhoroondo yedu yeZimbabwe. Nhoroondo yemvura tiinaro. Tinotarisirwa kuti tiprotecte hurumende inotsigira maringe nevhu redu rayakadii, rayakarwira. Saka muzvikoro zvakare totobvumirwa isu maSabhuku kundobvunza headmaster kuti konge chikoro chiri kudzikira mastandards. Zvese izvozvo zviro zvatinotarisirwa, kana na president anozviziva kuti ndo zvatinotarisirwa kudii, kuita. Hapana batisiri umamboka ndo chinhu chakakomborerwa chinopinda pese pese, chinotonga pese pese, chinogara chiri pese pese. Nekuti Sabhuku uri kunzi, kana zvinzi Sabhuku zviri kureva kuti bhuku iri une vanhu vari mubhuku. Unotondoisa vanhu mamepazi enyu mubhuku kuti uzive kuti apa pauya nhengi, pane muenzi, pane chii. Zvese izvozvo munotarisirwa kuita kuti wawengi wasapinde mamuri. So basa renyu riri encompassing, rakakura. Saka nemashoko iyayo ndingati haiwa, ndinotenda nekuteerera kwenyu kwamaita. Taakuchenda pakundogadza maSabhuku. Achagadza ndishe Mataga
maSabhuku awo ndichiwabatsira kuti vazoziye, nekuti maSabhuku anogadzwa naishe. Ndikagadza inini zvinozoita vanozotedza kuramba kuteerera ishe wavo. Ndichange ndichiwabatsira vachiwagadza ishe Mataga. Ndinotenda.